Iwo maonero Evano nasi Sandio Iwo amari. Oh yes. Iwo maonero Evano nasi Sandio Iwo amari. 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 Maonero Evano nasi Sandio Iwo amari. Matarisirwa unoitwa nevanhu pakurarama, matarisirwa ungaitwa kumba kwaunozvarwa. Vanhu vane maziso anogumira panzira, but kana ari Jehovha wekumusoro kudenga, une matarisiro anoita pamusoro pevana vake. Bhaibheri rangu rinotaura zvakanaka kubhuku yaSamueri kuti vakokorodza vana vaJese vakatanga kutarisa namaziso avo, profeti vakatarisa nemaziso avo, baba vakatarisa nemaziso avo, nekuti vaitarisa mitumbi, nekuti vaitarisa mhumu. But Jehovha akatarisa, aiona pasina angazodzwa namafuta. Mudikani, rega ndikuudze mazuva ranhasi kuti Mwari une matarisiro aanoita paupenyu hwedu. Vanhu vanotitarisa samarombi, vanhu vanotitarisa sevarombo, asi Jehovha kana akatitarisa, akatitarisa neziso renyasha, akatitarisa neziso rekubudirira. Akasiyana Sandio akasiyana. Iwo amari. My God. Iwo maonero Evano nasi. My God. Sandio Iwo amari. My God. Iwo mafugiro David vangava mukanga Evano nasi vakava musprecha. Sandio My God. Iwo amari. Jesus. Iwo maonero Evano nasi My God. Sandio Iwo amari. Akazviita kuna Josefa. Bhaibheri rangu rinotaura kuti vakamuvenga, vakamubvisa pamba, vakati tamuisa mugomba pake papera. Havana kuziya kuti vakanga vamutumira kune destiny yake. Vachimutarisa, vaimutarisa semunhu wepasi, but Mwari vakatarisa Josefa, vaiona gavhena. Mwari vakatarisa Josefa, vaimuona semunhu achadzikinura vana vaJakobho. Ndati ndikuudze zuva ranhasi kuti regedza vanhu vakudzikisire, regedza vanhu vakutarisire pasi, regedza vanhu vakutarise nerimwe ziso, but kuna Mwari vakatendeka, vanotarisa neziso renyasha, vanotarisa neziso refevha. Mudikani, muupenyu hwako hausi wega. Vanhu vane pavanotarisa kusika, but Mwari vakakutarisa neziso renyasha. My God. Iwo mazuva ose. My God. Mwari makatendeka. O Jesu akatendeka. Iwo mazuva ose. My God. Imi makatendeka.
ka Jesu. My God. Iwo mazua se imima katendeka o Jesu. Mazua Katendeka mwari. Mazua se Katendeka Jesu. imima katendeka Jesu. Unozwa Bible chitaura kubhuku ya Numbers yoti Jehovha anakufanana nemwanakomana wemunhu, kuti angareva nhema kana kuti kufanana nemwanakomana wemunhu, kuti ungashanduka pane zvaakataura. Vadikani, vanhu ndo vanotivimbisa vorengedza kuzadzisa. Vanhu ndo vane tsika yekutirasisa. Izvezvi une bitterness pamwoyo pako nekuda kwevanhu vakakuvimbisa zvinhu vakaregedza kuzadzisa. But Bible rinotaura zvakanaka kubhuku yaGenesis chapter number 21. And the Lord visited Sarah as he had said, and he did unto Sarah as he had promised. Kureva kuti Mwari uyu wakatendeka kuzadzisa zvaanenge avimbisa, kuzadzisa zvaanenge ataura, ashanduke pashoko rake. Akatendeka Mwari. Mwari yemema katendeka. Akatendeka Jesu. Jesus. Iwo mazua ose My God. imima katendeka o Jesu. My God. Iwo mazua iwo Akatendeka Jesu. izvezvi mumwe ane bitterness kuti vakandivimbisa kuendesa kuchikora havana kuzondiendesa. Mumwe ane bitterness, vakandivimbisa basa havana kuzondidetsa. Mumwe ane bitterness, vakanditikwira bhazi vakandidzimira foni. Shamwari, vaiva vanhu ava vanoshanduka. Vanhu havagone kuvimbisa vachizadzisa zvavanenge vavimbisa. Bible rinotaura zvakanaka. David anoti ndakanga ndiri mucheche, but iko zvino ndakura, hakuna akavimba naMwari, akanyadziswa. Mudikani, rega ndikudze zuva ranhasi. Akatendeka Mwari uyu kuzadzisa zvaanenge avimbisa. Haana nhoroondo yekukundikana, haana nhoroondo yekunyadzisa vanhu. Vimba naye, iye wakatendeka. My God. Isu taziona. Isu taziona. Imima katendeka. Akatendeka Jesu. O Jesu. Akatendeka Jesu. Isu taziona. My God. Isu taziona. Imima katendeka Jesu. Akatendeka Mwari. Isu taziona. Akatendeka Mwari. Isu taziona Mwari wema akatendeka o Jesu. Tikatarira kwaatibvisa, tikaona patave nhasi, tinoona kuti Mwari wakatendeka uyu. Pane patakambozama kutera vanhu, pane patakambovimba nenyaya dzakataurwa nevanhu, vanhu vakatisiya, vanhu vakatirasisa. But Mwari uyu wakatendeka. Kubva zvatatanga kufamba naye, haana kumbobvira atirasisa. Mudikani, usanete kunamata, usanete kukwidza makomo, usanete kurara uchinamata. Akatendeka kuti kana tadaidza zita iri, iyewo tiitira zvaakavimbisa. Akatendeka. Ose Mwari wedu makatendeka. Akatendeka Jesu. My God. Tumbira My God. utsene nemoto kana tonamata endamato yedu isike. My God. Otumbira Tumiraiba. utsene nemoto My God. kana tonamata endamato yedu
isike otumira yo tumira mea utsene ne moto kana tonamata o baba tumira yo tumira tumira imutsene emoto kana tonamata ibalana kaya dabasata kabaha mumwane makora chinamata atopa dhuze kuita give up achiti Mwari uyo haandinzwe nei ndanamata makore esaya mindiro hanzandaiona mudikani pari kungoda moto waMwari unoita kuti minamato yako isvike. Bhaibheri rangu rinotaura zvakanaka kuti Dhanieri une zuva raakafunga kunamata Mwari vakaburutsa minduro, bati pakavapo namachinda ePezhia, pakavapo namachinda eMidhia akabata ngirozi yaiva nemhinduro yemunamato waDhanieri. Mudikani munamato wako ngauve nemoto kuti paunonamata isvike, iregedze kubatwa nezvikwambo zvekumusha kwenyu, iregedze kubatwa nezvidhoma zvekumusha kwenyu, iregedze kubatwa navaroyi vekumusha kwenyu. Minamato yedu ngaive nemoto, Mwari ngavatumire moto. My God. O Baba tumira yo tumira wea motsene no moto kana tonamata yanda basaka debe. O Baba tumira yo tumira tumira yo no moto kana tonamata minamato yedu. Baba tumira yo tumira tumira yo no moto kana tonamata minamato yedu. Mwari anonzwa vanhu, Mwari anopindura minamato. Usaite give up mudikani muMwari kuti ndinopinza mako, muMwari kuti ndinotsanya wani zvangu zvitaita rini, minamato yangu seisingasvike. Ndati ndikuudze muzuva ranhasi, inosvika, inongoda moto wedenga. Bhaibheri rangu rinotaura zvakanaka kuti Mwari wedu moto, uye moto unoparadza. Minamato yedu inosvika mudikani. Usaite give up, usaite give up. Bhaibheri rangu rinoti kana mwoyo wangu wakaremerwa, ndinotarisa kune dombo iro rakakwirira kundidarika. Ndiro dombo raunofanira kutarira kuti kana wanamata minamato yako isvike nemoto. Patino namata baba toda tinamate zakanaka tumira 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 oh patino namata baba toda tinamate zakanaka tumira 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 My God. tumira yo tumira wea utsene no moto kana tonamata minamato mweya mutsvene ndio watinoda patinonamata. Haikona kutendera mweya mutsvene kusavapo muupenyu hwako. Iti handinamate kana mweya mutsvene usiku,
andiriparidze vhangeri kana mweya mutsvene usiku, andimanyisana namamhepo mweya mutsvene usiku. Mweya mutsvene patinonamata, minamato yedu isike nemoto. Ndakuzadze ngakubate kuti paunonamata moto ukoone. Mwari wedu moto wanikana. Bhaibheri rinotaura zvakanaka kuti mugomo reKarmeri Elijah akadaidza moto, vaprofita vaBhaari naBhaari vakaparara. Mwari wedu moto wanikana. Zvinoparara nemoto zose, zvinoparara nemoto zose. Yatalagadabusa talaba. My God. Elatakaba. Irokana zita renyu radanwa. My God. Amutisie takadaro. Kana zita renyu radanwa. Yes. Mundo ziratita. Kana zita renyu radanwa. My God. Amutisie takadaro. My Jesus. Ishe Jesu, Ishe Jesu, ziratite. Kana zita renyu radanwa. Amutisie takadaro. Kana zita renyu radanwa. Muno ziratita. My God. Kana zita renyu radanwa. Utisie takadaro. Utisie mwari. Ishe Jesu. Amutisie Ishe Jesu. Amutisie Jesu. Ziratite. Bhaibheri rinotaura zvakanaka minister. In the book of Philippians chapter number 2, inotaura kuti Jesu wakaterera kusvika murufu, iro rufu rwemuchinjikwa. Nekuda kwekudaro Mwari vakamukudza, vakamupa zita riri pamusoro pemazita ose, kuti panodaidzwa zita raJesu mabvi ese agwadana, ndimi dzese dzipupure. Mudikani, panodaidzwa zita raJesu zvikwambo zvinogwadama. Panodaidzwa zita raJesu zvirwere zvinodhisapeya. Panodaidzwa zita raJesu akanzi arorwa anororwa. Panodaidzwa zita raJesu akanzi apasa anopasa. Panodaidzwa zita raJesu azvirambe zvakadaro. Daidza zita iri, daidza zita iri, daidza zita iri. Iri zita rinopfuura rana tete, rinopfuura mutupo unodaidzwa naro. Zita raJesu rihombe. Elatakaba. Kana moto enyu wadanwa. My God. Amutisie takadaro. Amutisie Baba. Kana moto enyu Amutisie wadanwa. Baba. Muno ziratita. Yatalaba. Kana moto enyu wadanwa. Ayatalaba deka. Amutisie takadaro. My God. Ishe Jesu, My God. Ishe Jesu, My God. ziratite. Panodaidzwa zita iri, zvikwambo zvine nharo zvinosarena. Urwere uri mumumba mako nhasi, urwere uri panyama yako nhasi, pari kugoda zita raJesu. Pane paunombodaidza mamwe mazita evafundisi unogona kumadaidza, ekumusha kwenyu unomadaidza, but haagone kutibatsira. Bhaibheri rangu rinotaura zvakanaka, hakuna rimwe zita rachaponeswa naro kunze kwezita raJesu. Kana wada zvekupona, kana wada zvekuporeswa, kune zita rakamirira izvozvo. Zita iri ndi Jesu, zita iri ndi Jesu, zita iri ndi Jesu. Kana zita renyu radanwa. Rinoshanda zita iri. Amutisie takadaro. My God. Kana zita renyu radanwa. Muno ziratita Mwari. My God. Kana zita renyu radanwa.
Amutesie takadaro Ishe Jesu Ziratite. My God. Atelebede kabasata la bahaya. Zitari no kundama zita ose. Zitari sina mosa. Zitari sina kwapa. Zitari kutikana rekana itwa. Mazizi anopururuka. Zitari kutikana rakana itwa. Mbia zino kudubuka. Zitare kutikana rakana itwa. Huku zakarasirwa mapako. Zino paradzwa. Zita iri rinokosha. Kune vanhu vakanyorwa mazita omuhari. Kune vanhu vakasungirwa pamiti machira matsuku. Vachinzi havana zvavanoita muupenyu. Ndauya kuzokudza muzuva ranhasi kuti kune zita rinotigonesa. Rinonzi Jesu. Rinonzi Jesu. Rinonzi Jesu. Zita iri rinoponesa. Tenda Mari, my God, wakanaka. Tenda Mari, wakanaka. Tenda Mari, wakanaka. Hallelujah, wakanaka. Tenda Mari, wakanaka. Tenda Tenda Mari, wakanaka. Hallelujah, wakanaka. Tenda Mari, wakanaka. Tenda Mari, wakanaka. Tenda Mari, wakanaka. Hallelujah. Tenda Mari, wakanaka. Tenda Mari, wakanaka. Tenda Mari, wakanaka. Hallelujah, wakanaka. Tenda Mari, wakanaka. Tenda Mari, wakanaka, akanaka Mwari. Akanaka Jesu anofana kutendwa. Chibotarisa kwa akakubvisa. Haunai kuziya iwewe. Waivako kumapiripiti kwa mutoko. Waivako kumapiripiti kwa murewa. Pasina kana haikuziya. Pasina kana haifungidzira kuti chave uri zvauri nhasi. Pavaikutarisa vaikutarisa serombe. Pavaikutarisa vaikutarisa sechigura chamangwana. Pavaikutarisa vaikuona sepfambi dzamangwana. Havana kuziya kuti Mwari uyu wakanaka. Nhasi uri mumba wakaroro. Nhasi uri pabasa pauri nhasi ndimwari. Nhasi uri mereji mauri ndimwari. Vana vawina vava ndimwari. Tenda Mwari mudikani. Tenda Mwari mudikani. Tenda Mwari mudikani. Wangu muna zviri kuitika muupenyu hwako. But chimbotarisa nekufokasa nezvawakatirwa naMwari. Umofukama uchitenda Mwari. Akanaka Mwari. Hallelujah, wakanaka. Tenda Mari, wakanaka. Tenda Mari, wakanaka. wakanaka, wakanaka. Hallelujah, wakanaka. Tenda Mari, wakanaka. Iye wakanaka, wakanaka, wakanaka. Hallelujah, wakanaka. Wakandisimudza, wakanaka. Wakandishandura, wakanaka. Wakandichengeta, wakanaka. Hallelujah, wakanaka. Pawakafirwa iwewe
vanhu vakadisappeya mulife mako. Kune vakavimbisa kuti tichamira newe but havana kuzomira newe, asi Mwari uyu wakamira newe. Wakasiwa nemurume akatiza akakusiya nevana, but Mwari haana kumubvira akakusiya. Vana wakazopedzera waendesa kuuniversity uri wega, hakuna akamira newe, asi Mwari uyu wakamira newe. Haana kunaka here Mwari uyu? Ndati Mwari ngaatendwe. Ona wakaunganidzwa vamwe ukaroorwa sevamwe, haana kunaka here Mwari? Vanhu vambokushora, vanhu vambokushuvira zvakaipa, but ona pawasvitswa naMwari. Tenda Mwari iye wakanaka. My God. Yeah, wakana. Hallelujah. Tatombokurira kumapurazi, tatombokurira kunzvimbo dzaishoreka, but nhasi urimo muUK, nhasi urimo muSouth Africa, nhasi urimo muAmerica. Hadzisi nyasha dzaMwari. Tarira kwawakabviswa naMwari, vanhu vachikushora vachiti hapana nezviripo. Nhasi ndiuri kumira uchibatsirana nevamwe vaiti hauna kwaunoenda. Asi Mwari chinokutadza kumutenda chi? Funga zvaakakuitira, dzamisa pfungwa dzako, uone kunaka kwaMwari. Haleluya, wakanaka. Ini knows you, my God. Utaniko, my God. Izozaneta, moyo, my God. Ini knows you, my God. Utaniko, Izozaneta, moyo wangu, It knows you. No taniko, my God. Izozaneta, moyo wangu, my God. It knows you. Taniko, my God. Izozaneta, moyo wangu. Mwari wakatendeka. Ndoziva kuti pana ari kuita give up nekuda kwesituation yaakatarisana nayo. Ane mubvunzo mumwoyo make kuti ndozviudzaniko zviri kundiremera. Mumwe wakuda kuzvisungirira, mumwe wada kuzviuraya, but rega ndikuudze zuva ranhasi, aripo wekutaurira nyaya dzako. Jesu aripo, Jehovha aripo wekuti ukaudza nyaya dzako anoshandura. Ndine munhu ariko muzuva ranhasi ari kuti ndozviudzani, hatina basa nhasi, ndozviudzani, hatinawo mwana sevamwe, ndozviudzani, hatina mereji sevamwe, ndozviudzani, hatina relationship inobatika, ndozviudzani, bizinesi rangu rakaparara, ndozviudzaniko, ndozviudzaniko. Ndakuzokudza muzuva ranhasi, aripo Jehovha, Jehovha. It knows you. God. No taniko, Izozaneta, Zaneta moyo wangu. It knows you. Utate over Zaneta, moyo wangu. It knows you. Utate over Zaneta, Zaneta moyo wangu. It knows you. Utate over Zaneta moyo wangu. Ona wakamboudza sekuru vako vakakundikana, n'anga dzawaitemba nadzo dzakakundikana, atete wavaimba navo
vakakundikana. Nyaya dzako dzese dzawakaudza vanhu vakadziitisa nyaya dzekumwisa tii kumanext door nekuti vanhu vanokundikana. But aripo murume wekundikana tikaudza haana mumwe munhu waanotaurira, anoshandura masituations. Vamwe patakavataurira misodzi yedu yakava mvura yekukoropesa mudzimba dzavo. Mudikani kune wekuti ukabuditsa misodzi anopindura zviri nani, kune wekuti ukaudza nyaya dzako anodayira zviri nani. Anonzi Jehovha, anonzi Jehovha. Zvanetsa moyo My God, ekatalaba knows you. Zvanetsa moyo zvinoremera moyo. Ngazviudzwe Jehovha, Mwari kana mukasandibatsira ndinobatsirwa nani? Pari kurema ipapo panoda Jehovha. Mwari ndiye ngaakubatsire musituation yauri. Uregedze kusundana namatombo, uregedze kuramba uchibayiwa namafesi, uregedze kuramba uchingokwira makata pasina mitero. Mwari ngaasvike paanokubatsira. Kune vakatarisira kuti zviende nepamwe, Mwari uyu ngaakubatsire. Udza Jehovha nyaya dzako, iye wakatendeka Mwari. Ekatalaba lepadeka basatalaba lekaba basatalaba. Father, we thank you. Tinokutendai Mwari. Imamu na noronde kukundikana, imamu na noronde kunyadzisa vanhu. Baba, tiri kunamata kune uyo wakatitarisa akaterera. Nyasha dzenyu Mwari ngadziburukire muupenyu hwake. Ari muchipatara ngaaporeswe nemi Mwari, ari pamarwadzo ngaarapwe nemi Mwari, akaremerwa ngaaturwe mutoro nemi Mwari. Imi muri zoshamiza, imi muri magona zose, hakuna chinokuremerai Mwari. Itirai vana venyu zvavanoda kuitira, muzita nemuropa ramambo Jesu.